Hello, people. Hello, Judy Cece. Could you say, people? Right here. Very boy. Hey, hey, hey. Hey, say. Judy Cece. Hello, Gogoma, Gorimbo, Natipi. What do you say? What do you say? Judy Cece, guys. Muri boy, Shangoti tori kuda kwashe zvirisese handise link alright. Elizabeth yes. Washington Mungofer Elizabeth Wunganai kuda kwashe Museka Faith Marie Mujrisese Buhle Sibanda Chris Kavemba Jrisese Kelvin Kechi Kurisei Koko Kurisei Linda isa link kana band also join and isa link apo Sis shout pamire Kurisei kuda kwashe B Museka Jrisese Komuri Koko guys. How are you? There also Gabriel Takuzwa about vanhu vekuyekera. I'm still talking to them. Pane mumwe ndakatanga chitauro newekutanga saka yazvanipa kuti nhamba yemumwe munhu saka ndizivi kuti uchati kudii munhu wacho niyeye ndamuudza but saka ndamirira kuti ndigwe kuti uchabvuma here kuuya kana kuti uchati kwete. Chaona ndakamirira response yavo ngatione panapa. Apa tinombodiscasa nyaya dzemawiu neuyu maybe changoti tori zvedu tokuedza kupedza. Wiu ndo zvakafanana nenhaka here guys. Nhaka ko pepe panozonzi kumamisha ndatofunga something. Panozonzi kumamisha vanhu vogovana pfuma pepe vogovana pachezvavo vavana kozi vese vana sekuru vanenge vakashayika kare kare asi vanhu vozogovana pachezvavo. Zvimwe chete neuka zvinhu zvakatosiyana zvokugova nhaka neuyu zvinhu zvakatosiyana kaizvi. Zvakatosiyana kaizvi by handiti totozvifunga just now. Kuti vanhu vakamboenda kumusha here mukaona panonzi vanhu vari kugwira mombe chaiyo vanhu vanogwirana guys. Asi kwaenda mbwa iriromo uku kumberi uku kastreet iro rine mazimbwa akadai street rine mambwa waro anogara imomo muraini kuda pane imbwa yavhizitira dzimwe isingafaniri kuendako. Zvirisei Faith Muza Thelma Zinzanda tatenda chinhori murisei netonoenda kuita something toda kuita something panapa toni ndaisa link ndise kuti link kana panoda kujoina mumbotiudzawo ndebva matiudzawo nemadhirama makamboona panyaya dzemawiu aya kana nhaka guys. Ndoziva hatingati wiu but ndoziva zvenhaka zvokuti vanhu vanenge vakurana kuti mombe ndedzaku umwe uklema kuti ini ndakambodai saka ndoda pfuma ndakadai
Let's see guys. Wait a second. Unondo kutsvaka apa ipapo chagwezira pandakaera ndamuwana yandioni ndinde pamwe. Second guys, ndoda kuekera ndoda kutarisa munhu panapo ipapo settings right. Gabriel Takuzo uri sei? Chirandu Dewa sei? Kodzimba matione ndizombowa kangamwa zvimwe zviri kuda kuita sei kuno. Let's see. Laura. Let's see. Let's see. Ende futi guys vanhu vanofanira mawiri munhu anenge ane zvinhu here kana ndine laptop inini ndinofanira kutoisa pawiri hweka kuti kana kuti hazvemawiri ndizvokuti unenge une mazi assets ndo panodiwa wiri kana usina zvinhu zvakawanda haunyori wiri ndizvo here guys. Thank you. Kajaketi kana ndakakachengetera special yekuti ndoka ndichafamba nako kana ndakuzodzokera mumba kuri ndibva ndakanamwa nechandomusuno kwakutonhora yawinda kunoku yawinda manje November December ndo winda yekuThailand saka kamhepo kacho kanenge karipo I think December zvazvitori wese zvezvatova wese zvinenge zvatova chi wese kana uchatombobatidzi kana kutotekera unotovata uchitogogwedza kutotonogwa chaiwo saka kunoku yavawinda mina kuseri mea ndikuona ndikune munhu ari kuseri rega 1 second ndoda kutanga ndatsvaga musikana uripapo ukaona zvada hatifati nirekere idzodzo dzichiri homwe 3 chinomunhu naijehovha musiki wedenga naimariwe naijehovha kune Christmas this year ndikutozvifunga. Do you have Christmas kana kuti kungotambira mudzimba vanhu vatirya chicken imomo? What's your plan? Maybe nobody will tell you this. What's your plan for Christmas, guys? What's your plan for Christmas? Maybe tomorrow ngonzwa kuti plan ye Christmas yenyu tomorrow ndeye inenge iri yechi choita iri topic iyoyo yakadii kuti plan makarongei guys makarongei nantozivi handizivi kuti kanangereti wembiri taurakoka ishuwa iyoyo ishuwa zikamboiti ndisekera but not hatizozivi kana toda kutonzwawo nevamwe usina kunyora mawiri plus vamwe isusu taingosvika zvekupuhwa kana kuti masiketi kana kuti ndiro kana kuti chii unoona manje Joyce napeya zviri sei inoda iri discussion guys ndega ndizvozvigonika kutsanangura zveuyu ndada kutombonzwa vamwe vane experience iyo izinongosva zvekugovewa masiketi siketi yejujeti yana vatete ndedzatikangozva kuti iyi ndiyo wakapuhwa zvoga nothing else siketiwo kana topu ufuchi zvando remember inini ndakapuhwa ruiri irini ndoona sekutoti papashaika vatete vangu ndo patakapuhwa siketi asi handisitoripona naenda kuchikoro zvaita zvokuti hanzi vanongoisa zvinhu kana kuti pakera pepe pavanoisa votononga kudai ndo zvazvinongoitwa muona manje vototora
kutonzi iyi ndio sketi yanhiki ndava ndisitomboripo ndosvikaitika ipapo asi I remember pakashaka mbuya vangu ka zvinhu zvavo zvakagara for years zviripo then vakazoita kafunction kekuti vazvidistribute that much I know pasi vakari kafunction havana kungoti kungomuka mangwana achoni kwakutanga kutoti takutopa vanhu uyai pano oi aiwa vakatoita like a function but handisipo zvakare zvese zvine zvinoitwa ndisipo ndakato pekutanga ndandi kuchikoro pakaita zvowekera ndandi kuchikoro pakatika zvezvo ndiri bifuti pavo handasitori kuti kuuniversity ndichipo tinda ndiri kuuniversity ndakazonzwa kuti pakati pafunction ndandisitomboipo handitombozwa kuti yakafamba sei function yacho asi chandoziva nechekuti vanodhanzi vakaita vakadiedza obviously hama dzekudi kwana mbuya vangu vavo nevana vavo vese vanga varipo nemadzisekuru anga aripo ndozvandongoziva ndobva vatokata kafunction kekuti adistribute zvinhu zvachoni aidistribute handisi kundiani asi madheka obvious vana mbuya zvaiva madheka nendiro dziya waza zvinoita manje vanhu vekumusha manje vanhu vekumusha vanotenga ndiro ndo zvandaizobonetsa nangu tatobva kune iyi kai todzokera kune nhau dzekuti vanhu vekumusha zvavanoita vanotenga ndiro vatenga ndiro dzavo ka dzavanenge vatenga vanogona kuita mabharoni aya vachiisa zvinhu zvakawanda nditi kuti hanzi kuti mabharoni endiro kuti mabharoni emapoto zvinhu izvi vanozvitenga asi havashandisi ndo zvandakanotisa kuvanhu kumamisha vanozvitenga vozviisa masaga that much I know kunotori nendiro dzinenge dziri mumasaga dzinongomirira function that function it only comes once in a blue moon izvo ndo zvandoziva skeni ndozombobvunza mai mumwe musi kuti konaimi izvikuryira ndiro dzekutoti inovhinza muto kudai so ndiro iyoyo ine ichivhudza muto kuti chuu kudai so ndiro iyoyo handiti ichivhinza kudero manje ichivhinza handiti ka milaitoni ndibvise comment iri kuti achifriza ndiro ine ichivhinza kana kuti unotoryira mundiro yemavanga nemavanga asi uko kuhosi ukoko isi nyange iri bedroom yakanaka sei tinongoti hosi kuhosi uko kunenge kune ndiro dzinenge dzakaita pegged mumasaga ndiro nendiro more than 100 maplates anenge ari mumasaga apa tikutaura hatisi kutaura dzedhaka kana kuti tikutaura obvious dzesimbi dziri mumasaga nemajeka anenge ari mumasaga nemakapu ose akanaka anenge ari mumasaga vachiti hatishandisi kamuda kuti zvishandiswe nani kwanzi kana mweni akauya toshandisa chii mweni wacho kuda mungoita gori kusati kwaya mweni kumapurazi mweni unotozouya kana kutoti after a year muona manje unobva kumusha kwako chindoenda kumba kwana nhingi kundoitei izvozvi inguva yekudi yekurima inguva yekurima inoyo unoenda kundoitei kudzibatsi vanhu muona manje saka unogona kutopedza yerese usina kutomboona munhu saka ndo ndiro idzodzo dzinenge dzakamirirwa nevanhu vose idzodzo ndiro tifani zvangu but dzinoti pani guys idzodzo ndiro idzodzo vanhu vanenge vachizviziva kumamisha kuya vanozviziva nyangwe mukaita se guys apa rekanitaura hangu setup yekumamisha kwarara handizivi achatoziva nechekuti vanhu vazhinji vane vachida ndiro idzodziya dzinenge tigara mumasaga vanenge vada mabhodho kazhinji kacho ndo mabhodho anenge akavhurirwa ziso ende zvazvinoita chimwe chandakanotisa kumamisha zvezvinotofi nemakilasi nyange zvidzi mese muri kumusha kune vanhu vanokwanisa kuafodha kunotenga mabhodho vachitonzi uyu une bhodho size 1 size 2 size 3 size 4 size 1 kweti size 1 katikitiki ndo kemuriwo kaya size 2 isitaiwadza kuribikira sadza size 3 ririko futi size 4 ririko size 5 handisati ndamboriona kana ravako izvozvi size 5 I've never come across nebhodho size 5 asi ndakasangana nebhodho size 6 ukaona unomonera sadza bhodho size 6 zvona ndikuri anhema unofanira kunge wakagwinya aya maoko aya ende paunopedza kana sadza racho handizi kuti unenge uchikwanisa kuri enjoy nekuti kumona bhodho size 6 rinoda vanhu vaviri bhodho iroro saka manje ndochigaya paya kuti iwo mabhodho aya mabhodho size 6 ndo anenge achidiwa nevanhu pavanenge pachinzi pari kugoyiwa zvinhu paya bhodho size 6 munhu wese anenge akarivhurira ziso kudai kuti indoda iroro bhodho size 6 mabhodho akakosha kumamisha bhodho is very very important I don't know why but bhodho ndakaona kunge rinodiwa nevanhu vese
kunyanya iro 6 rere ridanzwa kuti richapuhani. Then kune mazikapa aya akaita majompi, isinobati majompi, mazikura yakadai anodiwa futi nemani makapi iwayo. Ukaona ukapuwa chikapu chitoko cheti ichi chinoita sechiponde munhu unodzawa toti pamwe ndapuhwire chikapu ichocho. Nekuti zvakaiswa paruvazhe kudai, zvakaiswa paruvazhe pepe zvodii zvoiswa pepe vachipuwa unenge uchitaridza kuti saka iyoyo jompi ichapuwana. Unoona manje. Saka zvakazoita I think kana singareshi mahwira ndekandozoita ndikanzwa kuti mabhodho anenge achitoita kana mutauro mumisha ine normal way mabhodho mumamisha ose anoita mutauro. Saka zvavanozoita vanoti alright mabhodho aya hatichamashandisi haagovi mumunhu, mabhodho ngaasari nendiro ngatisari, zvimwe zvose zvingasvipuwa asi mabhodho nendiro ngaasari. Pamunoita function imimi pamunouya ndo zvinhu zvamuchashandisa izvozvi mabhodho iwaya ndo achashandiswa pafunction zvakati ende haashandiswi anongodovharwa uko odi osiyiwa ari koko ongodzi ndefunction ndokuti zvipedze pamuromo nokuti munhu wese anenge achida bhodho iroro kuti indoda bhodho iri. Chigara ndakambozvika mumwe musi kuti saka let's say imimi vanhu mafunctions aya kumamisha kwese ikoko kuchinzi mumwe unogara kuBhetheri, mumwe unogara kwaChikwanda, mumwe unogara kuChivhu, mumwe unogara kuekera kuVhundiri. Bhodho rinorema guys, saka zvokusekana kuti uchinzi ibva pachitara nebhodho kupinda narombo, especially mabhodho kabhodho size 1 agareni. Bhodho size 6 it's funny, it's bhodho size 6 but rine lightness hwarinaho so asi bhodho size 3 nebhodho size 4 rinorema. Sachigaya kuti unoenda wakarisengapa hakuna mota yacho unoiwanepi kumapurazi kokoko unenge usina mari yacho kutekera munhu wese unenge wakavhurira so bhodho nokuisa apa kungahata kuti uise bhodho apa ugoti kuda kuvhunjeri wakasenga bhodho chete. Bhodho rine pamuromo haradzakana basa hari munomba hari nyange ukangoninda pasi peekera muna August muya vana mai kumusha uko muna August ndo pavanenge vakagara pasi peekera pemumvuri vachinda vakaenda kugara kana kuruware vachiumba hari dzavo idzodzo nyangwe chikabuda chine mapotholes nyangwe chikabuda chine mapimples zvakana basa chongodiwa ndechekuti chikari chakabuda chete. Muona manje ndo zvimwe zvinhu hangu zvandaitongofunga panapa kana kuri kumamisha sikaziva hangu mutaundi ndingotora kumamisha nesetup yandaiona. I think zvimwe futi zvandoona zvinhu zvazvakakosha stereki mombe ndo imwe pfuma inoita pamuromo zisingamboiti from what I discovered and observed. Mombe kumapurazi dzakakosha. Mene kuti ndichakwanisa kira because tondoza nazo azikwanisa kusenda uyu link mubox. Anenge ane 3 malegs ndo uyu mabhodho andokuriva iwayo ndo bhodho. Then in terms of ngirikini pfuma dzakaita semombe vanhu vechirume obviously ndo vanenge vachida mombe, but from what I have observed ndezvekuti kana dziri let's say kana zvizvemusha kana chi kuavoida pamuromo I feel like let's say vekufamily kwedu because vabereki vangu vasipo vavoka zvavakaita vakati no sezvo tese takadai so vakaita zvokuti takuta sei togova mombe dzacho dzogoveiwa but dzinenge dzasadzedza dzatengeswa mari yacho noishare equally amongst vana vacho vese ivavo kungoti zvese zvipere amicably pasina kunetsana pasina kuita sei. Ndo zvandakanotisa but chandosa ndechekuti I think mombe dzinenge dzinoti uye pamouth up because munhu wese anenge ada mombe, munhu wese anenge ada chekurimisa nacho because unorima nei muna December munomu munhu wese anenge achida kurima mombe dzangu. Saka manje zvese I think zvimwe kuti vamwe vatsamwe ndizvokuti madzoro futi mumwe unongoti idzi mombe dzangu kuti mombe yadi kana kutongotsamwa kuti mombe yangu kunyanya kuisunga kana kuti mombe idzi dzokunyanya kuisunga. Saka ndozoguma dzangu yes hanzi 3-legged pots idzodzo ndidzo dzati kureva idzodzo. Mabhodho akakosha kumamisha nemombe kana muda kuona vanhu vanonzi vanobatirana mishonga nekuda kwemombe indai kumamisha uko ndatoziva kutoti kune imwe yakatoti recently yemombe chaiyo mombe pane munhu waida kurohwa nemheni nekuda kwemombe. Saka handizozi kuti apa mheni yeda kunodirecta chiyeka kuti but hanzi dzinenge yeda kundorova zvezvokuti pamusha woga woga hanzi kune zvichinzi mombe dzinoriva
saka kungokuwachisai kungokupfidzisai chete kungoti this time hamusi kurima kwakutumira mheni kumombe kuti mombe dzife mudanga just like that seishaisana that story was very sad yakaitika 2 months ago yakandirwadza story iyoyo kuti saka what was the motive behind ukadero waurayakira then wazodii apa manje vanenge vachiti paekera pachikaranga mombe dzarohwa nemheni hadziryiwi kungopisa ndozvavanoita muona manje shaisano chaiyo mombe dzakaoma guys handikuranima mombe dzakaoma kana muneighbor chaiye achikwanisa kutumira mheni kuti hanzi mombe ndaife nongodzi mheni chiti pakakoma kunzi ka dzese dzoita mudiringanzwa hanzi nhasi tingotaura jena nawo but ndadangonyanya kubata hangu nyaya dzepfuma but tandida kuta nyaya dzemawiu nemaestate atewa but ndatozongodhaivheta ndakutanga hangungotaura nyaya dzepfuma especially ndichirikadha nenyaya dzekumisha dzandinoziva. I don't know about zvemaassets edzimba, I don't know about that. Handizivi zvofamba sei. Ndinonyanya kuziva nyaya dzinoita nezvemombe nendiro nemadhekaya nemabhodho ndo handoziva kuti hangu mamisha nembudzi. Kana mune mbudzi kazhinji mumamisha vanhu vese vanochengeta mbudzi yes but chinhu chakakosha imombe. Mombe dzakakosha. Mombe mwaziva kuti mombe dzoita kuti vanhu vasataudzana. Mombe chaiyo inoita kuti munhu asataudzana ende zvazvinoita kuti mombe dziya dzine mashura especially munguva ino yatapinda. Mombe dzinoita kuti vanhu vatukane. Tikuseka namose kugarauka but handikuranima kudai kune dzimwe mombe dzinoita kuti vanhu vavengane. Iwe usiriwo wataura nemunhu kudai. Mombe inoita kuti vanhu vagure ukama kana mamuchaudzana nekuda kwemombe yako. Mwaziva kuti kune mombe dzimwe dzinosvetuka waya zvokuti even kupurazi ikoko kwakafenzwa newaya. Mombe iyi inoita ungori neshavi rekukara kunyanya mabhuramani. Andaichivaya kuti ndakambozoshuvira kuti ndakaita bhuramani. Mabhuramani ane musikawa inai ndinoisa mukategori kuti mabhuramani ari noti. Mabhuramani anosvetuka danga kudai kuti svetu rasvetuka danga chindiudzai kuti usiku makafa nehope iyo December yatopinda iyi ndio pari kutanga kutsamwisana vanhu, ndio pari kutanga kupopotedzana vanhu nekuda kweidzo mombe dzavo. Inosvetuka yasvetuka ende zvainoita inogona kubva mupurazi menyu yoenda kupurazi kumwe munhu yondorya mabage emunhu yarye mabage emunhu iya inasa kutevedza matsimba kuri kunaika inotevedza matsimba munhu wekupurazi kwako kuti mumunda mangu makadyiwa nani pavanonomema paipai. Kumema ndiko kuti munhu anenge anotarisa kuti zvipfuyo zvake zviri kukura here zviri kuita sei. Saka iwo unenge wakuona matsimba emombe kuti mombe yakabva kwani. Mombe yakabva kwanani kwana Chirungu. Wodzoka kuya kuti imombe yenyu ende totoziva kuti ibhuramani renyu rakadai. Vanhu tokora kunzi wakaiona here iwo kwakumba kwako wakaiona here mombe unodhipenda mombe yake. Ndikangozvifunga kuti madhirama tokumbusha ndinotenga unodhipenda mombe yake woti wakaiona here mombe yangu ichiuya kwako iwo wanga wakavata inda ndikavata saka wakazviona sei kuti mombe yangu ndio yakauya kukonzi ndateveredza matsimba ndamaona kuti akabva kuno aya konzi right ndoda kuona kuti mombe yako ichange ichifura here during the day nhasi. Kana isingafuri ndiyo nekuti inenge yakaguta inenge yakazvimbirwa nemabagu woti tingaita sei matumbu usiku hwese nekuti mombe idzi apa maargument ekumambisa ari very very serious. Usiku hwese kana matumbu akazvimbirwa ndiyo nekuti mombe dzose kana uri usiku hadzingambofani kuvata dzakazvimbirwa kusvika palevel iyoyo. Hakuna ndiyo chete mombe yako iyoyo. Pane pasina kamera hakuna CCTV inoratidza kuti shuwa iyi ndiro bhuramani iyi mudanga mune more than 30 mombe dzirimo asi wananga bhuramani rangu kuti ini bhuramani rangu torakauya rikarya munda mangu. Apa mangwayo hamuseki because inenge iri serious issue. Inenge itori serious issue memwana kwaitidzotoma mombe idzi. Imwe yakazenge yonetsa apa ndatodhaivheta nyaya dzezi. Imwe yakazenge yonetsa ndeinguruve. Guys, zvandakanotiza manje ndezvekuti vanhu vanotanga maprojects kumamisha izvo zvokuti munhu atindoda kutanga nezvekurukabvudzira munhu wese anenge unotoda kurukawo. Munhu watindoda kutanga kutengesa majaketi aya everyone anoda kutengesawo jaketi handiti moziva imi zvokuti munhu akatanga kuegera topic yatochinja times 3. Saka manje ndoremember gore rakatanga baba kuita shuro
shuro idzidzi takatoenda kundodzitora ndakakuudza pepa neti takaenda kundodzitora kwa mwa tete wangu so kwati wakure taenda pale kwa nyika tezenda kwa mashavike kwa ere mwana uya yakuya nana nana magarashinga creation vachiti vakadzana na vatete vangu takaenda kundodzitora shuro ikoko apa vangu atoti ase discussion atoti ndine chakachakati baba vangu ndobva vatoti fuma mangwana acho vatoti ndiye motora shuro ikoko saka takaenda kutora gonhu negadzi ndodzakanotora mkuru wangu abhadhira atizivi takangoenda kunotora shuro ndobva tanovanda kwa vatete vangu iko kuya kwaidzidza nauyu magarashinga creation tandovata kwa vatete vangu mangwana kusese tichidzoka neshuro dziya gonhu negadzi eya baba ndobva vatenga kuti saka vanga vakavaka chirugu tongoti zvazviri zviviri ndozvavanga vakadii vakavaka vavaka zvirugu zviya zviya zvisineiwo mwari vakavaonawo gore iroro shuro dziya dzanga dzitange kubereka yekutanga yaya yakabereka ndobva saka shuro manje zvazvinoita dzoda maintenance hadzifani kugara mumakaita hunyoro kuti dzinoita taimati machiko pane zvimwe zvikonye zvazvinoita munyikirikini umu ndatokangana kuti zvainzi saka mofanira kugara muti zvisina zvimakonye izvozvo because shuro inobva yatanga kungorwara mukasabvisa izvozvo plus nemushonga wacho ndozvimwe zvandakaona kuti pasina mushonga wakanyatsa kukwana because vavakurizota kuti kana kuti kuparafini saka parafini ita kuti chibude tumanitoto twachoni saka itwotwo ndotumwe twaizouraya shuro idzodzo but dzakabereka tikaita shuro dzaisvika kuma100 kukavakwa tanga chikakura kudai usoni dzimwe chaite chakaita project imi vanhu vachiuya mabasa tanzira kuti handidi kudzitengesa handisi kuti ndikuda kuve vangu vachiti handidi kudzitengesa saka vanhu zvavaizi baba vaitina handidi kudzitengesa nemari nokuti ndo mazuva aya nemabhiyera vaiita zvokuti abata exchange tiredhizawanechi nehuku uda hukuwo uda shuro handiti kana uda shuro wamuti kana ndipe huku mbiri ndozvavaiita ndo business rekumamisha ndo shuro chaidzo ende vazhinji vacho havanyanyoita mabhizinesi anoita kana kunotengesa kwanyika kana kuti ndo mabhizinesi ayo kungoti vari kuchinjara muzvimana zvavo izvozvo saka huku takatombodzita dzakawandisa nekuda kweshure idzodzo vanhu vaona kuti ho saka shuro dzinowanda kudai apa kana taigara takagwangura gesi neshuro vanhu ndokutanga kuita shuro dzavo handitika baba ndobva kuti ina hachadi kuita zveshuro nekuti shuro dzinogwadza ende dzaizogwadza pakuti padzinova pepe unenge wane mafeelings unopinda pafeeling station dzekugwadza kuti shuro iyi zvokwadi zviropa taitoirapa nhasi yatofuma yakashayika muona manje saka zvaizogwadza ende dzaifa painful date dzasinganaki dzaisiririsa waona manje apa dzaichita zvekuhotsira sometimes amerika fuluka dzaimbobatwa nadzo saka I think maprojects vanenge vanawo akanaka sikamboiti vanhu ndonatsa kuti mishonga inenge ichizodiwa nemaybe type yefood yachoni zvachizoshota manje ende dzakuwandisa muchirugu ndonasa kuti ndonga dzesikadi kuwandisa futi momo saka ndozvezvimwe zvinhu zvakavati ndakusiyana ndobva vaidhamba project here but it was a very successful project mapurazi ose ndobva vati toda kuita shuro dzavo dzaingoti uikata mwana wotoshanda vaishanda wotorya isati yambotobereka vamwe wotorya ndorimwe dambudziko randakaona nevanhu vekumareserve vekumapurazi kwete kumareserve ari different havakwanisi kuita project yekuti inogara for a long time vasina kupfuudza chinhu chachoni vanorya kurya vanoirya isati vanenge vachiita kuimonita kudai kuimonita kudai haisati yaite kuti ndiishande apa shuro inovara zvinogwadza unoita zvekurovera musoro kudai pasi ndozvazvakashatira ende ukaikonewa kuiekera inokukuvadza shuro yacho kuti ndozvezvimwe zvinhu tobva ipapo manje iyi yapera kuna amwe mai vekune imwe purazi so mai vakubva ndichikura taingoziva kuti pamba pavo vanochengeta nguruve ndozvandaiziva nguruve idzi normally mai havachengeti more than 5 nguruve vaingoti zi1 zigurumu rimwe zigurumu zimai rinenge tabasa rekungobereka chete vana vavo pane vana vavo zvavo I think kumapurazi kwedu tingatoti mai vavo kudivire kwedu havanokwikidza paekera vana vavo vari loaded saka nguruve idzi vaingodzichengetera havatengesa vaita sei vanongochengeta dziri 3 or 4 vongomirira kuti panouya vana vavo izvozvi December watakatotarisa nguruve iri kutodonha kutaura kwandiri kutoita kudai nguruve iri kutozhandwa nguruve iri kutodonha papurazi iroro actually mapurazi ose kwedu musi weChristmas nguruve dzine dzidonha that much I know kare vaimboti mbudzi iko zvinezvi vane new tradition
nguruve mkwimba ndo anenge achidonhesa musi weKrismasi. Ende kune ndani inenge yakazara musi weKrismasi iyoyo, ende vamwe vanenge vachibikira vana vavo vanenge vabva kutaundi. Iko zvino ukangoti kwanaka panguva mwenzi mangwani kune mota tichaita nei tichiti tucha zvokwanichipesanza makombo kuenda kuKrismasi. Shoka ritani kufamba idzo dzonguruve dzinenge dzichiriita musi weKrismasi, kunenge kusina kumira zvakanaka. Ngatidzokere kupurojekiti yekera dzenguruve idzi. Mbuya vaya vachichengeta nguruve dzavo, vanhu vese vatanga kuti toda kuitawo nguruve. Asi kuzonotenga usha unonotengepi? Vanhu ndobva vatsvaga kuti nguruve dzotengwepi. Asi akutoona ndichazi kuti baba kuti vazotanga kuita purojekiti yenguruve chazvambonyatsa kuita sei. Yeshuno ndo yandoziva. Nguruve first project vazotanga chinguruve chavo chitoko chocho chavangoda kuita. Handisi kuti zvakadaro. Kana chine project, I don't mean kuti project yenguruve 10 kana kuti kungochengetawo nguruve yekuti kana todawo muriwo tongonouraya nguruve. Ndo zvandikutaura zvavati zvikuikira. Izvo zvezvikuikira. Plus the way yavanoita nguruve zvekumamishango zvakasiyana nevanhu vanoita zviri professional. Nekuti uku iwe kusenga bhaketi pamusoro kudai uchibva naro kubani uko uchikwira kwidza kunda kundoisira nguruve mvura. Muona manje. Kana dzatoda futi nguruve dziya dzinogona kutorya mudhuri. Nguruve nguruve inogwadza kuchengeteka. Inogwadza kuchengeta because inenge ida chikafu apa mukuchitura damba apa mukutora mashamba zvese izvezvo muri kudzigadzira masese mukuita sei indopona kunge dzinombopota zvimbopinda mukudhakwa ino. Senge pamasese pepa dzinenge dzinotombodhakwa imi nguruve ino zvokwata ndikuranima. Zvino manje nemamwe mapurazi avava ukavaka nguruve yekeraka yezvitanda zvezvekungoti zvenhamo, guys, let me tell you, nguruve dzinogona kurya bango dzinogona kurya bango dzigochera muzasi kudai dzichichera jinda. Saka nguruve dzavo dzaigara dzakapasa manje. Dzaigara dzakapasa apa dzaizoti kana dzapaza dzaisagara mupurazi dzadzo. Dzaiuya dzakaita mulaini kudai apa nguruve dzakacheneruka. Dzakaita mudingo kudai oso. Iyo namai vacho dzakaewa. Ende amene kuti wai dzaiuya dzakanangana dzakadai dzopinda mumunda menyu dzonotsvaga chikafu checho apa manje zvadzaizoita manje dzaibva dzarya kana especially kunzungu dzairya. I don't know why dzaita kufukundura kudai so mudhireni vedu vanhu vaigara vakatsamisana nekuda kwenguruve. Takabva mumundwe tikapinda munguruve. Nguruve chaiyo yakapinda vanhu mumafilling station. Munhu achidanza kuti iwe kana usingagoni kuchengeta nguruve dzacho wadi kudzitengesa nekuti iko zvinezvionaga iwo zvanzi right chakuya kuzoona kuti chirugu chako chakanyanya kuita sei iwo chinogara chichipata. Ndinoona kudai uzoona kuti alright iwo setup yako yakadai madii machinja zvenyu. Anoda kukunze nenguruve because nguruve inoda kurya chikafu. Iwe wada kutevedzera project pepe iwe haugoni kuifidha. Yavata nezhara usiku hwese. Haina kana kumwa mvura. Haina kana mashamba yainge nayo because usiku hwese inofana kuvata ichidziya ichingorya. Iwe hausi kufidha. Inopasa inotsvaga chikafu ndozvainoita. Apa manje ikazongoziva kuti ine nzungu dzayo dzainotesta yakadai inongobuda yakananga kumunda iwowo nenzungu chete. Muona manje. Ndo zvimwe zvaita kupa vanhu vaiti vamurume zvezvi ndadzivhenganisa nyaya ndangodzifunga hangu izvozvizvi nekuda kweKrismasi yandambototaura kutofunga kuti kunenge kusina chakanaka paKrismasi kurini. Handinenge kana ndichindepi ndigonotora bhazi guys. Unotora bhazi kundoenda naro mwana muchawasarira unosvika panyika pepe. Kana bodo ndinozoenda yegore rinouyayo. Vanhu vachirata zvishandwa guys. Ugodi nhaimi kana guys ngambopindawo monekera mugirini mubhokisi ndiona kuti ndibvonzwawo nyaya guys. Hanzi nazokomeshali dzinodya mazvoonaka murevi nhema nguruvaziti apa dzinogara apa paunoenda kunodzifidha kana iro shamba apa iwe kuzifidha neshamba chikafu chacho chechirungu zvakatosiyana apa pandaisaziva kuti dzechirungu dzataona kuagriculture show zvakasiyana nedzechibhoyi. Dzechibhoyi chinenge chingowo chirungu chinguruveyo chingodawo so apa nyama yenguruve yechibhoyi nenguruve dzimwe yakasiyana inotesta zvinenge zviri different. Toona kunge yechibhoyi yakanyanya kutsvaka kuoma so yainenge kuoma kainako kasiyana neidzi dzechirungu. Even that fatness yakasiyana. Munoiti chiyoyo yakaita yechikanda chiya dzifuta ira didi. Ikoita kawaita
kositaka nyama uku inonzi chii type yenyama iyayi inonzi chii nditondiudzaiwo guys noiona zvangu yekuti even kuda kuirya kudai so futa rachoni rinokurwa moyo hauzombodi kurya futi nyama yacho iyoyo inonzi chii leya iyoyoyo inofana kunge ine zita obvious iyoyoyo that thing ichocho ichoka yeuku kumusha unofana kuikwatisa haina kuchipa zvayo rimwe futi inobhowa ndeye magarikuni anonyangadza asingamboiti futi apo katongoti unoidza katangoita zvaanoita but handisi magarikuni ukandingati ipfuma ingatonzi nevanhu muridzi wacho nakaekera toda magarikuni kwete kumombe uku ndo department ravo asandambonzwa hangu munhu anekuti toda nguruve dzanhiki asandambozviwawo mombe ndo dzandoziva neyawo madheka neekera hari havana kana basa nazvo hakuna ane basa nehari nemachira ndofunga but hana basa stereki zvavo mombe ndodzodiwa mombe dzine pamuromo hanzi kokuzodya vana handizivi hanzi simba rase chipembere nikirikini hanzi dzinorya vana vadzo here handizivi manje ndikareva nhema handidi kureva nhema I'm not sure handidi kureva nhema guys handizivi don't know kuti dzinorya vana vadzo here kana kuti kwete ndikareva nhema ipapo like I said kaproject kandikureva kangoriwo kungoti musi unonzi veduwe takumbofungawo kuita sei kumboryawo nyama ndopo vanoenda kundourayawo chingurube chavo but vadero manje ka vanoomesa handiti saka yoita chimukuyu inozongoryawo from vhiki rino mombotiwo ruviri hamuryi everyday kanyama kuti zvoita se kuti wanzwi wakoshei unorya nyama everyday kumucha chikona kurya mbora uko nemunyovi kuti patotousuwa munyovi moziva munyovi une kasimao kanomboyekera so asi kana uri zvinhu izvo zvahamumbozvii hazvina kana basa unongochitozvisema futi munyovi neekera finge December iyi zvavo hawani ndazoti haya chimota kuti unosvikawo wakarya windo nemota yemunhu mashoko apo pangu kunzi uda kuuya kuno usina kana mota usina kana chii uda kuutiekera ndo unotanga kufunga ndoinda here mamu 5 guys akakwira ndege ukadzoka nekwamu 5 kuenda kumusha guys wokurera kuti nguruve pamusoro pazvo nemamu 5 makwemo zvakaoma hazvo mwari pindirai asi chii chikaipoverenga mwe atichiona iri kufriza saka makomenzi ari kutiza December kune kusina chakanaka guys handipodi kuraya nyuma vana vangu vanhu vanenge apa ukagoti redhiyo masipika purazi rangu rikatanga kutenga sipika inodandaura munhu wese anotenga sipika iroro everyone anenge ane sipika iroro munoti eke nawo vanhu munototi eke navo zvavo vanhu vavo ende kunenge kwakaoma guys hanzi nauyu sekuru vangu vaichengeta magarikuni yes mai vangu anochengeta imwe futi yandakaona mabroiler munhu wekutanga akangoita munhu wese anenge oda kumaita but dambudziko roita kumapurezika vanovasikazi kuti zvinochengetwa sei unopiwa mai vangu vakapengezvandifungisa mai vangu vakaita 3 times trewo ndiera vakabva nazvo zvikuku zvavo atii vanga vatenga 20 kana kuti vanga vatenga zvingani vakangoti ndakuda kutotanga project yangu yoko timai vanga tikati ho mune pakudzichengetera iyo tikanzi ndodzichengetera mukicheni ndinakisa ndikangovabonga ndozichengetera mukicheni indobva tagara paipai mama kana vakati vanoda kuchengetera huku mukicheni divi ripi nokuti uku kumamishaka dzimwe huku vanoisa mukati meya dzemasaika vanenge oisa kuseri kwedhondo kwavanogadzirira huku idzo dzowoisa ikoko ikakati kuseri kwegono kune iyo dendera rakagadzira rehuku iyi kuti iye ichikandira masai saka ugarikuni futi veiko nestage yavo mamisha here mamita unombonyatsofunga kuti geizika komaisirei huku iyo munomoti ukaisa ikira munhu wese ndezvanoita kumamisha thats the tradition
huku kaisiya umwe ichikandira inokandira mudondo. Inofana kuziva dendere yacho kuti ndinoenda papika. Inokandira mudondo. Saka itimidzi kuti usiku hwese everyday unenge uchinda ende ikadero manje pane zviya hazvo zvikoho here kwazvino zvikoho zvinondorya huku zvese nemazaya ayoyo. Saka unofana kutotevera huku iyoyo ende inotohuka kuti kuzvoyo ukandira. The way yekuti ikapedza kukandira zaya inoti gogo ichidaro manje. Saka izvozvo ndozvandaiziva kuti ndikatenga kuti ukuseri kwegoni kune matendere kana fu ekudzi kukandira mwe nemwe ngichisa pari negari kuniriko kuseri kwegoni zvitego zviriko kuseri kwegoni. Saka vada kunisa broiler iyi kuseri kwegoni kuti papi aichakona iro broiler inozvikanzira chikendi chacho kuseri kwegoni kwangu. No problem. Chikafu chacho munake handi dzinoda kurya masitata peki nemachichi zvikanzi haiwa ndinodzigadzirira makireshi makireshi ndobva vasvika asi vanondosvika vakazvisenga zvikuku zvinyama kuseni nazvo kusvika kupi manyika vachingoni nazvo kazvikuku vaimere kuti vaizviisira chii zvavangu vachingokanda mukati muya vabva vasvika nazvo kusonga vandosvika uku zvikuku zvakasvika zvikandorwa nemwando ndofunga uya chando chemusemende kumamisha kunotonhora semende inotonhora gari ukamogara musemende yemumushairi mwando kuise kudenga uri mupfuta kusimuka memwana ndokubisa zvikuku zviya paya paya zvikuku zviya zvese zvikafamba zvakafa zvose vakangondozvisenga kuti zviri zvapa vatora kuti second attempt bvafa kuti zvese vata kuti third attempt bvafa kuti zvese matimaita kana ndikavati hazviiti here kuti mutsvake munhu kana kungoenda kuchikoleji chinonzi kana kuti 3 days 4 days kosi muone kuti zvoitwa sei kuchengeta huku. Handiti munekere munochengeta huku zvanzi andozvigona vanokuza ndozvigona ka ndobva vaenda nadzo chingobva but vakazoita manje the last one ati pane munhu akazoudza kuti no vakaichirungu ndobva vakachirungu chinoita kunge chaita kunge chekwamugaisi kwamugaisi manje kana kuri kumusha pane chibuilding chinongozi ichi ndechemugaisi chinongori nefani shepi so chirungu ichocho hachihwisisiki chinenge chakangoti ndikavabvunza chirungu ichi chakavakwa nani ndikachivaka ndega mai vangu ini ndokunga madhirama angu ndikamadhira kuna mai vangu ini zvokadiwo kuzongoti vakanyarara indotawisa chiti but pamadhirama ithink tinokwikidzana makaregere kutsvaga munhu unokuvakisirai ndinogona kutovaka imi chirungu ichocho changa chisina changa chakadai so chichiita madiagonal chichiinda ndobva ndofunga vangochitora maekera ndobva vachipazha ndokudaiwo vachiisa iwayo maekera kuti ndopanguri kuplasta ndizivi kuti vaiplasta nemavhu here kuti vaiplasta nei ndobva vachikora zvavo vaisa fenzi yavo mukati ndobva vati iri department nderemabroira iro department nderehuku nemagalani hazvina kushata ndafunga mai vangu zvangu vanoti zvakatonakisa zvingamboiti zvakanakisa zvavanobva vaita asi chii hanzi taidzichengeta kuchikoro iri project yeagriculture gisa matanga engori kwaigwadza metonenditarisini apapa I think ndosaka tisingati hatifani kunyanya 2 weeks dzakarebesa inambomzi wangu kuti tinge tichiti side by side aiwa 2 weeks is too much kana tichitogara musemahausi pa 2 weeks iwo vanofana kunge vari uko kuzasi uko ini ndiri kunemwe wingi uko ini ndiri kuwingi uko iwo vari kuwingi uko because iwo vanenge vachiperforma in her own way ini chiperforma in my own way saka obviously maperformance edu akasvika akanokrasha kudai wosikizi days aiwa kana mavativochindifungisa something ipapa vakambodai zvavo ndokundotora munhirikini ndobva vati ndinogona kupenda iye kuti ndaida kupenda mubaka nditozvifunga nawo kuti I think ndinongoita zvinoita mai vangu kuti vakatora ekera vakati ndoda kupenda mumba kuti mumba madziro anga asvibisa manga mabuda murota ndaimbotora nezvakuti pane zvanga abuda imomo akasiya aita zvaakanga aita maekera ndobva vatiti muekera ndiga ndizame kuekera
kupenda kumadziro handizi kuti vaizobika nepuramastovu iri kumadziro kwacho madziro achona angaita sei anga aiblack futi madziro ayo ndobva vati saka nditi ndinotenga pendi kati mandi kutsvaga unopenda zvikanzi hapana mari yacho yekumubhadhara unopenda asi kuti vakatenga chiinda kundotora mai mwana kwamakomba kuya ndokwavakaenda ndobva vanotenga pendi yavo asi kuti yange iri yerudzi pendi iyoyo ndobva vatongotora chavakangotora nobva ava manje mapendi avakaita akandinakidza ndikavatarisa akangotora chichekera chiya chipendi handiti chingoti chibhuracho ichi ndobva vangonyika chiyekera chaibva vanguti jo vadero ndobva vaita sei ndobva vangotora bva vanguti wozvati kuti matopenda zvikanzi yes zvatoita so nyange munhu akatochiuya anouya zvake yasiya zvatoita so zvaita ndobva vatosiya zvavo ndobva vati ndakunda kuti kunopenda kwatinogara ikokoko vasvika nopenda manje hakuna akataura munhu wese akangoramba akanyarara apa panyasona kuti apa panenge pambopfuura nependa apo ndobva yazo chibhurasho ndofunga chabva chadonha ndobva chaenda ukoko apo ndobva paitwa so ngavaudziya kuti chii kana uda kuvata wakadumbirwa kusiyo zvakudaka response ukati hazvina kubuda munonetsana kutoti zvinobuda kunani ungoti ndotondidherera panapa iwe uda kutondidherera anzi mundaraunda maiwe baba vangu is very quiet iwe baba vangu havatotauri havadi ukanzwa baba vangu vakutanga kutaura zvakwewo unozwa kuti unongochiwanzirwa big time vanokunanaira zvavo so vari zii kana kutoti ukanzwa kuti ivhu watosimuka uchiinda simuka uinde inantombomiriri izvozvo ukanzi handiri cannot mhosva dzangu dza19 ngocha mhembe dzitange kubuda akani with my mom yes haikokoko madhirama avo ndinenge ndichimboonawo zvavo ukada kutovaekera munoburana munotoburana zvenyu saka hanzi mudhirangu hatauri mudhirangu is very quiet kana kutongoti nyange muchitaura pafoni chaipo vanengotokuti vanokurumidza kuti tichitaura namai vanoziva tiri ikokoko kuna mai ako zvinopedzerana ikokoko ngazvipedzerane havana zvapfeka havadi zvokutaura munhu uri quiet uri reserved havadi ndo zvabangu vakanyarara vakatonyarara times 30 vakatonyarara zvokutoti vanhu ndofunga ndoti iwe chiri munhu wakatodzani zvokwadi ndakambovhunzwa chezvikuti ndiani wekumari kati iwe wakatodzani vanhu vese kumba kwenyu vari very quiet munhu wese even mabrothers angu akanyarara ini ndindega ndingori special case but maybe kuti havavazivi ini ndinovaziva hangu kuti vanotaura guys regai ndiyekeni regai hangu ndizorore ndasi handizi kuti sei ndangotorwa nendangariro kudaro saka ndatofunga mai vangu zingatomboiti kudaro asi kuti ndagarisa ndisingatauri navo pafoni zvokwadi zvinemwari kudai kuda haiwa vari kurima vari kumageja taura navo vautoti havabatiki kungobva kumunda nekuvata aya vachienda kumunda aona manje asi December kuti ndikaita guys handindi hanzi ndozve unogona kuvotirwa vandinakidza ende problem yemunhu ukanyararaka ndeyekuti vanokubatira ka if wazoti nyaya yacho naiperi handi ndobvona kunge dzimwe nguva ndofunga vanhu pandakatanga nyadzokubvunyabusa karata yangu kuti inini ndototaurisa chaiko zvokuti vakazama kuda kunyararidza kuti nyaranyarara pane vanhu zvakatozoramba vakatozotanga kujairira dhati new karekta yavo yoida kuzama kusapuresa vakagona kuti unogona kusapuresa karekta yemunhu kuti nevanhu kuti nyaranyarara
but munhu iye haisiriwo character yake maona unongoda kuti zvozvosvodidza kunani kwavarika but no that's not my character kune zvekutongojaira ungaita sei kutongojaira kuti ndo zvaari kuda zvavakazama kuda kudzidza zvokwadi ungadiswa kunzi keep quiet hazvimeke sense kudziswa kunzi be quiet ka usike vanhu ndiraunga hadi zvinomunetsa anongoti alright ukaona akata 3 lines 4 lines zvabho it depends ende kuti zvodhipira kuti musi wachoni vari kuda here kuti aengage mutopic kana vasingadi unogona kupedza dzese vakanyarira kudai haseki vakachikora zvavo ndiko zvavatori very quiet vana mai vangu mwamuzi vangu vanogona kutanga kungokubvunza kana kuti umwe munhu watokana kuti vanogona ngati for example vanogona kungokudza kuti kana kungokubvunza kuti saka Doreen uya akazoita sei iwo kakakudai kuti who is Doreen who is Doreen who is Doreen vaudza kuti Doreen handichamuzivi unonetsana kuti Doreen esika ndiye Devushero. Zvekuti ndasindambofunga mai vangu zvokwadi Anafunga mai wako. Avanobva Doreen kuti handiti handimuzivi Doreen ndiye anonzi unomuziva Doreen unomuziva wakambona pano Doreen unoda guri ripi unomuziva maitamba mese maiwirirana imi maitouya pano mukatotorana mukaenda kumagrosa Doreen unomuziva handichamuzivi Doreen Pamwe vanenge vatorasika nezita racho futi kunokuti Doreen. Kuvhunza ende manje zvinozoita ngomuzi wangu manje pane munhu wandoziva kuti iyeye be prepared ende vanyazozvita purposely unogona kuvhunza kuti ningi wako yakaita sei especially kana ari ex wangu wakamaka ari kuvhunza why munhu akaita sei kutibvunzirei unotangoziva kuti ari sei muda kudii unoziva kuti ari sei ndoda kungoziva kuti ari sei iyeye ndoda kutongomuziva kuti ari sei apedza zvavo Atopedzerana newe. Kare ndaiita kakuda kuti arafuka mai maipedzerana ukada kutoita karafuka tokudzosera kuti indebvati munomubvunzirei momudii munhu iyeye momuzivera anditi hakurwira nebasa rechiyungu ane basa ndoda kutoziva ndoda kutoziva zvinokutoziva kuti ari sei ando inonzi finhu guys chifinhu chaicho Kuisa kukufinhura chaiko. Dzaikasira kuyapa kare apa ndingatoti shutu ndibvunza munhu basa reseiyo huni apa zvaizondibohwa sei kana kuti chika sheroka relationship yako namai vako ka is the same as inini namai vangu. We are characters alike namai vangu. One tinotaurisa, two tine nharo. Saka tikasangana ka panotobuda mafireworks mamwe asingamboiti. Tinotobva ipapo tichirwa chete, hazvitomboiti kuti tigarisane imba one, hazviiti because our characters are too alike. My sisters angu vese vakanyarara. Inini I am very very vocal, very vocal, and even pakasvika point yekuti taipinda chechi one ka, but because pachechi pedu paiva nevanhu vakawanda, some people didn't know kuti she was my mother. Musi waunozoudza munhu kuti ndiri mwana wamai Nhingi ka, aibva ndosaka ndegara ndichishaya kuti unotaurisa kudai sewakatoti vachirova dondo ravo vachiinda uko vari vocal wamheno kumachembere kwavo ikokoko. Inini kwangu kusaidhi kunde ndichita kubika dzangu ndiri ndega ikoko. Saka when people then start link kuti ndosaka uri mwana wagogo Nhingi. Inini manje ka kutaurisa yes ndinotaurisa inini kutaurisa pana mai vangu manje ka that's totally different because mai vangu what I know for sure is even pavanhu she doesn't talk vanenge vakangoti zini she stays back vakatoita lay back vongonyarira havo
ndo zvavanoita havanyanyi kutaura zvakanyanya but normally kana kana kuti vada kustepa on vanotaura vanobva ngotaura ipapo ende vanokupa one word but inini manje that's different inini even pavanhu ivavo dzimwe nguva ndikana kuti uyu ndiri comfortable naye kuti ho ndinenge da kutaura but now manje but asi kana ndiri kumusha manje andino I think nekuti ndakunyatsozwa kuti maybe wo society yedu yakamira sei aiwa ndinodi ndinoita kuikezwo ndinodi ndonyararawo ndopindurawo zvandabvunzwa panguva yacho niyo kana ndisinawo kubvunzwawo ndinongonyararawo. That's what I do because ndandakanotisawo kuti ndongoitawo zvanoita asi kana kuri kumwawo kuzvikandibata ndi special pamwe ndiri kumba zvinombondibata muchishuta yenyu mafirimu panoti kuti kupinda mumaraini mudzimba dzevanhu kwete handizoiti peni mabrothers angu ipapapo kana ndako here uchaona ini dzimwe nguva ndikasa live baekera dai zvaita kuti ndinoita live ka ndakavataimira vanhu vangu pakuti havasi kuzviona kuti kuita live maiwiririre vanhu vachiwanzirana sanoshin iwewe nanoshin makafita kuti munogara muchimarana muri vaviri. Yes, tinotomarana even dzimwe nguva ndinogona kutoita tikuenda kurere musi uno uyu kuswera zuro uyu handiti ndoba ndainyora maarticle account saka ini ndaifunga kuti ndanyora correct spelling ndofunga but inini zvandaiona but andauzoona kuti pakuzondofunga pakunotaipa ndaisa word risiriyo ndobva hangu nditi waita mistake avanondisendera message akati waita mistake pana nhingi but inini manje because mufungo mangu ndandazviziva kuti ndanyora so ndo zvandaizviuta mufungo mangu kuti no asirizvo ndanyora so ndobva handiti ndandati no zviri correct handotombonda kutarisa kuti watandati zviri correct zvikanzi no I thought the correct spelling was this one ndikati ndo yandanyora one zvikanzi wora ichii ndanotarisa bhari pascreenshot apa nyadzi dzokunda rufu apa boka kanaro ndakaenda kunotarisa payoutube ndikati ndakanyora correct spelling one ndikaenda kunotarisa pabuku ndikati correct spelling one ndikasaka spelling yekuti ndiri zvikanzi aiwa kuwebsite ndokwanyora ikira zvese kumwe correct but apa pawanyora wrong ipapo ndazoti ndindaregerinasorako ndakanaekera ndakasvodisa asina ndatomudza kuti its correct ndatomudza kuti its correct ndakatoti zvandakaita because ndanditori busy ndichitaipa zvandaitaipa ndobva ndamuti what its correct ndasiya pasi I thought the correct spelling is this one but yeah but I'm going to point for me ndo zvandanyora but ndasiya pasi pandakazviona sindakasvoda azvonyadzisa ndakasvoda zvangu apa manje patinobeta ma3-way course inini motion uri kuSouth Africa naiye uyu ndinge zvinakirwa ngonongwanongo chiti ini I believe this inekera ini vanhu ndakazvoga kuzotauriki saka ndinombotiona vanenge pakaipa unenge ingori fight chete wandokanya kutira nharo ndeuyu noshu motion ndinoita zvangu but hazisi kuti ndiye unototeverana naye here kana kuti noshi ndiye wandakakura ndichigwa naye ndosvika ndichikasira kumuti no chakati ndozozviona kuti pamwe ndanitori wrong. Noshini haasiri yewo waibhobereka here pakazoitwa noshini wanga usati wakura here iwewe ndandakura motion handirakude namotion takasiyana ne1 year 11 months nanoshini makasiyana nechi noshini anokuzogwa nditori grade yegirerini noshini ndiwa 1994 pane chati inonzi chii pane yawakaita story time yawakaita uchitaura zvekuti ndaimufidha porridge here vanhu vandakatakwa kurera kusvika kupedzisira as a sister ndinosheni kota Washington mukudzei naDiamond ava
uyu motion hazviite because takasiyana ne1 year 11 months. Makasiyana negore ya. Uyu ndiye wandakatanga uyu Noshu wandinomarana naye and aichema zvaindibhohwa ndaigara chimutsunya. Asi Sharo utsadaro wedu. Notion hana notion. Ndopa zvakatangira apa because ende zvaizoitika I think ndezvekuti zvekuzoti zvemhama vanokumanikidza paiginya kuti tora mwana unomuramba unozotora waenda naye apa uri kuda kunotamba zvako mahumbwe munhu ari kunzi tora mwana apa vaibva vati mubereke zvepaiginya zvesvi right I think ndo pakabva kumarana kwedu ikoko but haiko zvinotakura ezvinomakura manje ezvinomakura manje takura but there's a probability yekuti tinoclasha pamapoints but not kuti zvekungohwa but yeah pamapoints tinoclasha ndofunga nauyu timaketeni retu twedu eroto Tom and Jerry vhikiro ndakambopefomera achazvinda ndakambuti chii ndaibvunza statement yandakamubvunza ndakamubvunza statement akandiudza ndakati saka ndingova kutaura wamuonepi bva ndamuona mushopu that was not a response unandiudza kuti ndamuona mushopu ende manje zvakaita zvakuti mundiweka kwaigara ka nekuti ndamuona mushopu ka indakafunga kuti asiwoenda kumba because anogara kwakewo ega kwayo saka ndafunga kuti asiwoenda kumba akaenda amuona mumashopu zepa3 angori kushopu ndozvaataura chete bvatonyarara asausi kuda kutaura neni kana ndikati asi wakaenda kumba zvanzi no iwo nditi noka bvatanga kufunga kuti sikiwo wati wakaona mushopu kana wakaona mushopu ichimidzi kuti ungori kumba saka nongosiri kumba wakaona mushopu ipi taundere ndichakaitika ikanzi ndati mushopu 1 ndikati iwo asauda kutaura neni ndigotanga kutopopota ndikati sikiwo kana usingadi kutaura neni uye ngotaura kuti kutaura neni kuudza kuti ndikubvunza kuti wakaona kuti ndakaona mushopu irisponse here yekuti izvo ndinokaona mushopu iyoyo wakaenda kumba here kuti handaona kumba saka wakaona mushopu yekupi munhu kwaanogara kuti hachiindirani nekuti iwe wakaona mushopu unogara kugrandview sikiwo wakaona mushopu yekupi mushopu ipi yacho zotaura location tikati kwavaiitei kulocation ikoko kwavaikokaona mushopu kando kwavanoshanda ungotaura zveizvozvo ndasingazivi kuti vanoshanda ikoko asi ndanga ndatotaura kutoti good one I wanted to talk to you but you don't want to talk to me ya munomarana chemo iye anozvitawo ndakambomuitira ndamuti k ndakambomupa response yekuti kuti okay maiwe ndakanyorerwa isei shamwari iwe unomuti k I'm trying to have a conversation with you iwe unomuti k what is a k zvakanaka ndakapopoterwa neke iyoyo andipopota nakumupindura ndakabva ndamunyararira ndakabva ndaita vhiki ndisina kurisponda ndobva ndazobata foni manje ndikasaka kuti sei unonozwa kuti chika nyaya dzakadaro hadzidi kuti vana mama vadzipindire kana kumwe munhu haafanhi kuipindira nyaya iyoyo ingosiyai zvirwe zvichienda zvakadaro mopedzerana pauviri hwenyu ikoko dzakabva zanditi ndanditi mulibrary ndikasvika mulibrary ndoma nditi undiudza kuti makasangana mushopu mulibrary munototi foni isataitwa undiudza kuti foni yekuti it means kuti your phone cannot type saka wambondiudza sei kuti noshinasiri here wokukudza penda dzekupenda ukazomufonera nafo no uyu ndiwashington uyu washington nawashington zvakatosiyana nawashington zvinotaurirana zvizvozvo zveuku ndo kwake uku kuna washi then kune anonzi futi muku futi mukudzei
ndakazodziwanzira wiki yaperayo mama varipo vane nickname yake yaiva nayo achikura izvozvi wane bhesa vadova baba ndashandisa that nickname actually ndandane nguva ndichita saka boys raigara chiti sister shero uyu achadisi nickname rero moziva here ndichiti zvinondinakidza saka because of that ndaigara ndichita sei ndichitaura muromo like zita rake harinzi dzova anonzi mukudzei saka nemuchijova ndeibjova saka manje mbva nditi zvikanzi nawasha uyu sister shero uyu hachadi nickname rero rokunzi dzova tikati but this is right one zvikanzi akariramba hachadi anotsamwa mukamuti dzova ndikati no problem but because ndakujera kuti dzova ndaramba ndichizviita but ndazvita mama aripo uyu ndimamasi boyka akagara sikastereka nenasibhoni akapafoni mai mwana mama vaikuku iye ari kusiro ndichiti ndata mistake bandati dzova mama wangu aripo kaida kurerwa nemama atina kunyatsoonekera achiyemba kuna mama tobva abuda pazhe zvikanzi hari ista iroro mama wakatanga chirega kumudero watsamwa izvozvo wabuda pazhe chimuudzai kuti uya ndinoda kumupa something ndakada kumuudza zvandakamutengera something kandadzoke zvikanzi hanzi manditi jova pakazara vanhu saka watsamwa wabuda pazhe wati handichadi kutaura neni musataura neni futi ndikuda kuendikinemu yekuti jova guys sorako ndakuti jova ndata nemistake ndakatorikumbirira regerero nickname iroro wototenga present yekuripa mai mwana asachoripi zvikanzi indinonzi akabva ati indinonzi mukudzei handizi jova jova ndiani jova blazi mukudzei ronakidza kuti zita rajabreza ka saka obvious seboyswo so kunziwo mukudzeiwo zita rajp unongoizivawo nyaya yacho kuziva hachadiwa kuna waita longman ndakatsamirwa musadaro chero ndakakumbira regere ngati sorako but zvamubata ndakutozova ndo weakness yake iweakness ke good ambata paanongonditira dhizama chete nomusiya zvavo nomutaimira panei pakazara vanhu jova chero usadaro ngaasangonditira dhirama akangonditira dhirama chete am telling you the truth mwemunoatichema chete inini ndoziva vanozondinanairawo vachandinanaira ainovachagaraamba zvako angomiti yangu ndozvidei ndasimba zingamboiti ende izvo ndikuzvigadzirira actually ava ndo vanhu vasingambosvodi kundiudza live and direct vanonatsa kutaura every time even ngabata plate kudai kuti matanga unoridya une museredzero but pakaipa woziva pawataura nyaya yekupenda soka ndafunga momzi yangu yakatenga penda chero ndobva yanzi aiwa munotenga penda yewhite ndakaifunga musuye wawakataura nyaya yetinti yependa iyo yaida blue zvikanzi blue yamuri kuda munotenga penda yewhite motenga netinti then mozanganisa painter wenyu anoziva kuti inozanganiswa sei then mopenda nayo shasha ikati painter wekuita sei wekudii ndipe munhu mari yeyi kuti zvadii tengei ma20 liter bucket avo yependa tengei tinti yavo yeblue zvino pakunozanganisa kapa tinti ukangoita kadropu kangori extra shade iya inobva yachinja inobva yatoita another shade uri kuona saka you have to be very careful pamameasurements ako zvino yeshasha haina kuzviziva mai mwana apa shasha iri kuda kupenda panze pemba imba yese shero
rimwe side ndeimwe blue, rimwe side ndeimwe blue. Shasha yakanoteka mabrasho ikanzi kuswera tsvaga munhu wekupenda imba imuripo isitiripo pano. Hazviiti, tambisa mari yangu, tengei mabhagedhi ayo tu pakunoisa tinti mashedhi ndokubhasi. And unoziva paunenge uchipenda unenge usingazvioni kuti mashedhi awakasiya takazozviona tapedza. Apa zvimabhurasho zviya handi zvine chihendu chidiki diki zvikanzi manje achazokwira ndiani, zvikanzi plan B pana tsvagai boys dzeparaini. Tsvagai boys dzeparaini dzinoda masikadhi dzedze dzinoswera dzakagara pamugero dziya dziya. Tsvagai boys dzeparaini dziuye, ndobva dzauya boys 2 ndobva vapiwa zvimahendu zvemabhurumu kanzi mapota muchikwira pamacheya muchipinda takaita muswere wese wezuva muchipinda nerong shedi. nanhasi ndoshedhire. Nanhasi mune 2 sheds pamba. Aiwa chihelere tumirai mari mai, tumirai mai munhu unoekera kana ngotiwo chihelereka mari iwo kavatumira havamboshandise kuti tenga munhu kuti vape munhu apende. Iwo chihelere tsvaga munhu wanopenda wotoudza munhu iye kuti inda unopenda pambapo wotogara wamubhadhara. Inotondinakidza imba yavo kana yakadaro chero. 2 shades of blue ende zvakazobuda penda iya pakunooma kwayakaita. Enda useki unoseki zvine ini ndoseka ndo rafu yangu ndakaumburuka nokuseka ndikati pakaura mamuchida kuzvipendesa imba muri mapenda. Mungaseka mawari hamune zvivindi endingaseka vaisa benzi. Atosangana mberi indendaseka hamusiwo ndakaumburuka pasi nokuseka veduwe kuumburuka apa sheshe haina kumboita. Handi unofanira kuti kana paplastiwa here hanzi panozoiswa chii chimwe chewhite siwo pasi dzinonzi chiko rhinoplast ndo inoiswa pasi then pozopendiwa pamusoro. Haikati rhinoplast yambuya vanhu ngatipendei madziro iwawo. Saka manje painaya mvura yange isingabve here pendi yacho zvezvokuti inowati no yange isingabvi because yange iri water paint. Ameno mapendi anoneta. Handiri kuona iyo yebrown iri mumba mako inoshaina iyo kai, that's oil paint inotsvedza iyaya ioil paint. Then isingashaini iyaya inenge iri dull like ndo water paint. Ndo water paint iyoyo. Atakatodzidza musiwoyo here, musiwo atakatodzidza taipi nemataipi emapenda. Hamungakoni iwo chihelere muchamwari rega ndendizororedza 1 muchamwari toonana mangwana isusu kuno ku8 o'clock chai. Bye good night. Good night dear. Rega live bye. Bye shit.